Ndine mubvunzo. Sei German Shepherd ichifarirwa neMapurisa? MaGerman Shepherd anofarirwa neMapurisa nekuda kwehuni hwavo hwakasanganiswa hunoita hwakakodzera basa rakaoma. Hazvisi zvekuti imbwa yacho inongotyisa chete. Pane zvikonzero zvine musoro. 1. Kungwara kwakanyanya, iyo intelligence. German Shepherd inokurumidza kudzidza uye anogona kutevera mirayiro yakawanda. Izvi zvakakosha pakudzidziswa kutsvaga vanhu zvinodhaka kana kuchengetedza nzvimbo. Kechipiri, kuteerera, uko kunonzi loyalty muchingezi. Imbwa iyi inonyanya kuteerera muridzi wayo kana yapiwa basa. Inoita nechido uye haingosiye basa pakati sezvinoita chikuhadhimashona dzimwe nguva. Number 3, simba neiyo yatinoti agility muchingezi. Haina zveyo agility seyegreyhound, asi inomira-mira. Ine muviri une simba uye inokwanisa kumhanya nekukurumidza kukwira uye nekushanda maawa akareba pasina kuneta nyore. 4. Kudzivirira, protection instinct muchingezi. German Shepherd ine instinct yekudzivirira, saka anokodzera basa rekuchengetedza mapurisa kana vanhu. Anoshandiswa pakutsvaga vanhu vakarasika, sniffing dogs, bomb detection, crowd control nezvimwewo. Number 6, temperament yakadzikama kana yakadzidziswa zvakanaka. Haumbofa wakaona German Shepherd ichibata kana mbudzi yako, kana kubata huku, kana kuruma mwana pamba sezvinoita chimbwa chaDiabolos icho chiya chinonzi chepitbull. Kunyangwe ine simba racho rekuzviita, inogona kudzora maitiro ayo kana yadzidziswa zvakanaka. Izvi zvinobatsira pakushanda nevanhu zvose nemapurisa. Ndosaka uchiona imbwa idzi kazhinji dziri pamwe chete nemapurisa kana mauto. Kune mamwe marudzi embwa anoshandiswawo akaita seBelgian Malinois kana Labrador, asi German Shepherd ndiyo inonzi classic choice inoziva pasi penyika rose. Maita basa. Unotandai mwanangu? Ndiyo mubvunzo yako yapindurwa.